kune mumwe anonzi Onani akambogara naTama vari vese mumba vaisvika pakurara vese vachifara. But Bhaibheri rangu rinoti pavairara vese iye airasira mbeu pasi. Ndambobata nyaya iyoyi. Munhu ari kunakidzwa nemumwe munhu vachifara vese, but achivenga production, but vachinakidzwa vese. Ndakamboita tape yeshamwari idzodzi. Anokukweretesa mari yedoro kwete yevana yechikafu. Anoda kuti weudhakwe vana vako vachitambura zvinotiwariti nazvo. Unoziva kuti kune vanhu vanoda kukuona uchifara izvozvo zvako zvinomira musha. Angatokukweretesa yedoro kwete kuti vana vako vacho. Bhaibheri rangu rinoti Mwari pavakaona zvakadai, mukomana anonzi Onani akafa. Unoziva here kuti unofanirwa kuuraya dzimwe pfungwa dzinoita kuti unakidzwe chaizvo upenyu usingafambi. Zvinoita kuti ufare, but upenyu hwemhuri yako iri pataiti. Hadziite pfungwa idzodzo. Satani anozviita, anokutorera ubaba okusira ndebvu netrauzi. Ubaba hwakaenda kudhara dzango ndebvu netrauzi. Unoita vana vekuudza kuti ndiri baba wako wangu, ndiri mudhara. Hazvichaoneka zvauda kutotaura. Ukangona wakuzvitaura pano chakaenda. Favor you in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba makanaka mchene makatendeka, ndinotaura nyasha nekugona kwenyu, ndinotaura nyasha nekugona kwenyu, ndinotaura nyasha nekurwira vana venyu vagonesei vachengete muzita raJesu Kristu weNazareta, muzita raJesu Kristu weNazareta. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Dandi verenge scripture from the book of Genesis. The book of Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 3. And God said, "Let there be light," and there was light. And God said, "Let there be light," and there was light. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. I'll repeat again. Genesis chapter 1 verse 3. And God said, "Let there be light," and there was light. And God saw the light, and it was good. And God divided the light from the darkness. Divided the light from the darkness. Mwari ndokubva vati ngakuve nechiedza. Chiedza ndokubva chavapo. And God saw the light. Mwari ndokubva vaona chiedza. I know pa nature yevanhu vanoona nokuti kune chiedza. Kukava ne light, that's when men begin to see. But pano panotitaridza kuti Mwari vakaona chiedza. God saw the light. God saw the light. Mwari ndokubva vaona chiedza. Chiedza chandiri kutaura nezvacho pano hachisi chiedza chiri kubva pazuva. Nokuti ukareverenga zvakanaka Genesis 1 verse 14. Inoratidza verse 15. And let them be the lights in the firmament of the heaven to give light upon the earth, and it was so. And God made two great lights, the greater light to rule the day, the lesser light to rule the night. He also made stars. Nyaya inotaurwa nezvayo pano ndeyekuti zuva, the sun was created on Genesis on day number 4. Light rikutaurwa nezvayo kuna Genesis 1 verse 3 is the light risiri kubva pasource yesun, sun, is the source of light iri kubva paspoken word, the word of God. And God said, "Let there be light." So Mwari ndokubva vati ngakuve nechiedza, let there be light. And there was light. Verse 14 of that.
And God says, let there be light in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and to let them be signs and seasons, days and years. And let them be for lights in the firmament of the heavens. Zvoreva kuti the sun was created on day number 4 to rule over the day. So light randotitaure nezvaro harisi light from the sun. Toda titaure pamusoro pe light from the spoken word of God. And God said, let there be light. And there was light. And God saw the light. God saw the light. Mwari ndokubva vaona chiedza. Mwari vakaona chiedza. Munhu anoona nokuti kune chiedza. But chiedza chiri pano hachina source yekuti chiri kubva pazuva. Chiedza chiri kubva pashoko rataurwa naMwari. And God saw the light, and it was good. And God divided the light from the darkness. Mwari ndokubva vabvisa chiedza kubva murima. Ipapa ndo pane nyaya yangu nhasi. Mwari vatibatsire. And God divided the light from the darkness, which means this kind of light ranga riri pakati pe darkness. There was darkness, but light was inside. He divided. Mwari ndokubva vabvisa, ndokubva vapatsanura light from darkness. God divided light from darkness, which means no matter how dark zvakaoma zvikaita sei, but kune shoko raMwari rino create a light in the midst of darkness. Handizive kana ndiri kunzwika zvakanaka, but tibatsirane kuverenga vhesi iyoyi, Genesis 1 verse 3. Iri kuti iyo, and God saw the light, and God said, let there be light, and there was light. Then God divided light from darkness. Mwari ndokubva vabvisa chiedza changa chiri pakati perima chavanga vataura. Rima ririko kunze. Mwari ndokubva vati, let there be light, and there was light. But kune rimwe rima riri kuda kuedza kukava that kind of light, but harisi kubudirira kusvika Mwari vakaita rekudivide ndokubva vabvisa, and God took light from darkness, divided light from darkness. Handizive zvakasviba zvikadii. Darkness represent challenges. Darkness represents zvinokurwisa, zvinorwa neupenyu hwako. But ndoda kuti Mwari shoko ravo recreate a light risiri kuwana any source from anywhere, but riri kungobva pakuti Mwari vataura. Also, there are times yekuti pane vanhu vanotora credit kana vaita zvinhu muupenyu vamwe vanhu, but there will come a time in life yekuti unonyatsoona kuti apa ndiMwari vari kuita zvinhu zvavo muupenyu hwangu. Why? Nekuda kwokuti handina support, handina anomira neni, kune rima, ndakafukidzirwa nerima, but pane ka light kakreatwa naMwari. May God create that kind of light in your business. Kuti you are surrounded by people who does not want to stand with you or to help you. You are surrounded in economy inorwa nezvaunobata nezvaunoronga. But let there be light, let there be light, let there be light, let there be light. This light, light rikubva pa spoken word, pa shoko raMwari. Light rikubva pa spoken word, pa shoko raMwari. Light rekuti no matter kune darkness, darkness harigone kuvhara that kind of light. Kushika shoko rati, and God divided light from darkness. And God divided light from darkness, and God divided light from darkness, and God divided the light from darkness. Mwari ndokubva vabvisa light, chiedza kubva parima, chiedza kubva parima. Zvoreva kuti rima ranga riripo, asi pane chiedza chakataurwa naMwari chakatanga kuexista pakati perima. Zvako zvichaita wakaunganirwa nevasingakude, wakaunganirwa nevanoda kurwa neupenyu hwako, uri munyika, uri mumasystems anorwa newe. Let there be light, let there be light. Rekuti nyangwe rima riripo, you are going to stand. Hauna imwe source yaunotarisira kuti ndingachanditira zvakati, ndinganogona zvakati, ndingachamira neni pakati. But may the word of God become light in your life. Nyasha dzaMwari ngadzikubate to an extent yekuti rima ngarishamisike. Kuti nyangwe rima rakakomberedza munhu, but zvake zvinoramba zvichipfuta, zvinoramba zvichibvira, anoramba aine chiedza nekuda kwokuti is the spoken word of God. And God saw the light that it was good.
And God divided the light from darkness. And God divided the light from the darkness. Rima ranga ririko pane chiedza chakataurwa naMwari chakatanga kuexista in the midst of darkness. Rima ririko Mwari pavakataura shoko rechiedza, kune chiedza chakatanga kurarama chiri pakati perima. Kune chiedza chakatanga kurarama chiri pakati perima. Ndiri kudeclare muupenyu hwako mangwanani ano, iwe uchararama. Nyangwe pane vasingade kuti urarame, wakaunganirwa navanokuvenga vasingade upenyu hwako. But let there be light in your health. Muutano hwako ngamuve nechiedza, mubusiness yako ngamuve nechiedza, mufamily yako ngamuve nechiedza. Wakakomberedzwa nerima, but Mwari ngavakupatsanure, ngavakusarudze, ngavakubvise neruoko rwenyasha in the midst of darkness. And God divided light from darkness. Makata bosha liandara bosi akata. Kune rima muupenyu rinoda kufukidzira nekuvhara zita rako. Unoita chinhu, unogona zvaunoita, but kune vanovhara promotion yako. Une zvaunogona nezvaunoita muupenyu, but kune vanokutsikirira vasingade kuti zviite. Kune mweya yerima, mweya yemadzinza, mweya inorwa neupenyu hwako nechakanaka chaunobata. Kune rima rikuedza kufukidzira whatever good you are doing. But I speak the word of God upon your life. Let there be light. May that light live long. Light iroro ngarirarame. Chiedza ichocho ngachirarame. Nyangwe chiri pakati perima. Father, I pray in the mighty name of Jesus. I speak the word of God upon every situation. Let there be light. Let there be light. Let there be light. In the midst of darkness, light iroro ngarirarame. In the midst of hatred, relationship yake, marriage yake ngairarame. In the midst of trouble, mupei prosperity, favor, and success in the mighty name of Jesus. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Betty Guatura, let there be light. Edward Tom Piri, let there be light. Isaac Luciasi, let there be light in your life. Ngoni Willis Makondera, let there be light in your life. Tafadzwa Caroline India, let there be light. Manuel Jamanda, let there be light. Runesu, let there be light. John Willow, let there be light. Justice Tabarira, let there be light. Violet Kadzima, let there be light. Irene Machaire, let there be light. Eshwet Dube, let there be light. Tatenda Mupindu, let there be light. Rachel Muzimba, let there be light. Juliet Togo, let there be light. Beta Bell, let there be light in the name of Jesus. Marita Shumba, let there be light. Koleta Nyamupinga, let there be light. Betty Zingambe Guatura, let there be light. Noah Utego, let there be light. Kuda Munje, let there be light. Tafadzwa Jones, let there be light. Lois Maosi, let there be light in the mighty name of Jesus. Kuditaru, let there be light. Francis Masora, let there be light. Epna Chapinga, let there be light in your life in the mighty name of Jesus. Reibu Tete, let there be light in your life. Venamu Chemwa, let there be light. Grace Nyangomwe, let there be light. Fadzio Marufu, let there be light. Rebecca Ngwarati, let there be light in your life. Sandra Tambaoga, let there be light in your life in the name of Jesus. Tinei Panduka, let there be light. Lois Mahosi, let there be light. Leech Ome Holloway, let there be light in your life in the name of Jesus. Cynthia Kamanga, let there be light in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Natasha Chireshe, let there be light in the mighty name of Jesus. Jubilee Vunde, let there be light in your business, in your career, in the mighty name of Jesus. Dinotaura chiedza chekuti nyangwe rima rikakura zvakadi ucharamba uchifuta favor yaMwari icharamba ichikupa blessing nekusimudzirwa muzita raJesu. More blessing bene, let there be light in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Makaita Musache, let there be light. Tsitsi Chiweshe, let there be light. Sylvia Dumbu, let there be light. Justice Tabarira, let there be light. Salomi Maunganidze, let there be light. Tafadzwa Ndiya, let there be light in the mighty name of Jesus. Nyasha Zwanzwe Jaunobata Jendeke, Memory Shara, let there be light in the name of Jesus. Vaida Roki, let there be light. Emily Sibanda, let there be light. Gift Chatogo, let there be light. Obvious Chivenge, let there be light. Anthony Matandike, let there be light. Oga Maguranyanga, let there be light.
light in the name of Jesus. Betty Guatura, let there be light. Ivy Madamombe, let there be light. Justice Tabarira, let there be light in the name of Jesus. Nyasha tuanze upenyu wenyu huwe nechiedza utano wenyu mabasa enyu muri dzenyu. I speak light, I speak light, I speak light in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mwari werugare wakuchengete. Francis Masora, let there be light in the name of Jesus. Mwari ngavakuropafadze, Mwari ngavakuchengete, Mwari vakugonese. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. I speak light, I speak light. Ndinotaura chiedza chinobva mumuromo waJehovha. Ndinotaura chiedza chinobva pashoko raMwari. Mwari ngavakurwirei, Mwari ngavakugonese. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you people. God bless you, God bless you, God bless you people. That's Genesis 1 verse 3. And God said, let there be light. And there was light. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from darkness. Darkness kuoma kwezvinhu, kunetsa kwezvinhu. Asi panenge pane chiedza chakataurwa naMwari chikararama. Mwari vakachisubtracta, vakachibvisa. And God divided the light from darkness. Kuroti darkness haitadzise shoko ranzi naMwari, let there be light kuvapo. Rima ririko, chiedza chichavapo. Ruvengo ruripo, kubudirira kuchavapo. Kusagamuchirwa kuripo, kusimudzirwa kuchavapo. Kuvengwa kuriko, kuremekedzwa kuchavapo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mwari ngavakuwanire nyasha. Iva chiedza chekuti vanhu vakatarisa vanoshaura kuti zvakabva nekupi. Iwo uchangopupura kuti zvakabva mumuromo waJehovha, zvakabva munyasha dzaMwari. Sun was not yet created. Zuva rasikwa pana Genesis 1 verse 14. Which means this kind of light is the spoken word of God. Rakararama despite kuti kwaiva nerima. Kana Mwari vati ngakuve nechiedza, rima harisi kuzomisa chiedza chataurwa naJehovha muupenyu hwako. Uchapupura kugona kwaMwari nekusimudzirwa muupenyu hwako. In the midst of trouble, you celebrate the grace of God. In the midst of trouble, you will celebrate the grace of God upon your life. Hazvisi kuzonaka kuti zvinake muupenyu hwako. Asi Mwari uchazvinatsa pakati perima kuti ugone kupupura. Kuti rima ranga rakandikomberedza, asi Mwari vakava chiedza muupenyu hwangu. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. In the mighty name of Jesus I pray. Amen and amen. Kabadaya salamonde reboshia kata. Rekata yandele bojiata kaliga dayasa. Radabai mante kalando roboshikerianda. Mwari vakitire nyasha, Mwari vakuropafadze, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonese. Join me tomorrow morning as well, between 7 and 8 Zimbabwean time, but not a morning devotion. Love you so much. God bless you. God protect you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect and bless your families. Zvamunobata zvinopafadzwe mhuri dzenyu dzichengetwe. Ndataura utano, ndataura protection, blessing and favor upon your lives. In the mighty name of Jesus I pray. Amen and amen. Bye-bye.